Right, muri Zimbabwe iyi ndo same nyaya yakadzingisa mukuru wemaCIO. Ndo same nyaya inonzi yakadzingisa mukuru wemaCIO. Tose toziva kuti in like 1 week ago mukuru anga ari mukuru wemaCIO akadzingwa basa handiti. So chii chiri kuitika right now muri Zimbabwe? Tine information itsva iri kusvika kwatiri. In fact chiri kunzi chakaitika pa pakatoitika zvinhu 2. So information iri kusvika kwatiri kutiudza about the military intelligence and its findings. So takakuudzai isusu kuti zvinonzi military intelligence yakaita ma-researches ayo ichiona kuti right now there is a big security threat when it comes to Zimbabwe. So kana tichitaura zvokuti there is a big security threat techireva kuti chii, right? Zviri kunzi what the military intelligence found about Cape 3 is that Cape 3 is a national security threat. Muri Zimbabwe. So toda kutaridzai something chamugona musina kunyatsokuona panapa. Toda kuconnectirai madots mobva maongorora mobva maona moga kuti iwe zvinhu zvomeka sense man. So first toda kudzoka panyaya mini yetavo Baloyi Chiwenga, mukadzi waCGDN, retired general vice president right now Chiwenga. Right, mukadzi uyu anonzi in fact toziva isusu kuti munhu in fact ari muarmy even up to this day, but ari ngori commanders pool, but kwaaishanda muarmy is in the Zimbabwe intelligence. So pakatanga kupinda amendment bill number 3 paya zviri kunzi army gave the president or gave the whole national security board, it gave that board a report yaitaridza kuti Cape 3 can have got potential to destabilize Zimbabwe, therefore it's a threat to national security. So muri Zimbabwe vakomana vabudisa that report, zviri kunzi akazoongororwa netimu Mnangagwa, faction yaMnangagwa zvikananda etc. Vakomana vachiongorora vakati maya zvirova kuti unoona bhozi nyaya yekunzi chinhu is a national security threat. Kana chinhu chikaita a national security threat zvirova kuti chinhu chine potential yekukonzeresa nyonga munyika. Nyonga itori serious yaya. Zvasiyana nekunzi kwanzi a national security threat is a very serious thing, zvekuti once charipotwa chasvika kumusoro there is supposed to be a response inofanira kubva kupi kuboard from the national security board. There is a response inofanira kubva ikokoko, and that response is always to what, to take care of chinhu chinoda kukonzeresa mathreats. Because remember one thing, President Mnangagwa havapti kana vari kuna vane vakomana matimu rose maleaders kana maovets havabudikiri vachiti ivo he is the writer of Cape 3. Don't get it twisted, but havabudikiri havatauri senge ivo ndo muridzi weCape 3. Kwavari Cape 3 chongori chinhu chakanyogwa chakagarigwa pasi nevanhu vanofarira President Mnangagwa, kwete kuti vanovafarira but nevanhu vanofunga kuti President Mnangagwa is doing so well economically munyika zvokuti vanofanira kuramba vari pachigaro. Ndo statement kana ndo mataurigwa zvezvishikiwa napresident according to information napresident Mnangagwa, kuti President Mnangagwa vanozviona vanoita senge ivo has got nothing to do with Cape 3. Ivo chavo chete chongoti havangazogwisi vanhu vanouya neCape 3 because it's a democratic country inobvumira kuti ani nanauye nemaideas ake. Vana vevu vadli vesadza tiripo pano pamuzinda wevanhu, inzwai munzwa, right? So pabudiswa ripoti yekutangai ichiti Cape 3 is a national threat, national security threat. Pazo ndobva vakomana vaita mamoves, ndopa muri kuona pakazobviswa vana Mini Chiwenga vachibviswa from military intelligence kuitira kuti vapinze vakomana vanodi vanonzwisisana navo into military intelligence. Because once a report comes from the military intelligence kuti this thing is a national security threat, zvireva kuti it won't go away until paitwa a move to stabilize or to take care of that thing. You understand? So the only other way ingashanda yekuitira kuti Cape 3 risamiswa, because apa kana chanzi national security threat zvireva kuti it's now also the duty of the Zimbabwean defense forces to defend the nation and make sure peace is maintained. You understand? So Cape 3 irobva ratanga kuvawo also
an issue or a concern to the ZDF zvisingadiwi nezvigananda vanatagwire ichichi vanenge vachironga chinhu ichi kana kuti vana Mnangagwa vari kuronga chinhu ichi havadi kuti anyway defensive ZDF even involved, you understand. So the best way they have to deal with this kuchinja Zimbabwe military intelligence pachayo voisa vanhu vekuti vaisa vanhu ivavavo they will come with another report ichitadza kuti actually Cape 3 is so accepted by the people zvokuti it cannot cause any nyonga munyika. Zvichireva kuti ndo pakazoitika mamoves ava muri kunzwa kuti kwanza vana Mini Baloyi right now tidataura chokwadi zvangofanana nekuti infact inyaya yekuti unenge uchihora but haasi kushanda. She is in the commander's pool. So ari kunzi asiye ega akaenda ikokoko. Pane vamwe vakati wandei especially vanga vari military intelligence kuitira kuti vakomana vazopinzwa military intelligence vagone kuuya neanother report iri kuti no, it's no longer a national security threat, so that now ZDF inenge isina reason, inenge isina yatoti isusu legal reason, because remember politics mogona kugaya kuti muZimbabwe hamuna mutemo kana kuti muZimbabwe mutemo hautevedzegwi, but chero usingatevedzeri mutemo ka unofanira kuzviita zviri pamutemo because politics problem ndeyekuti ukasatevedzera mutemo zviri direct munhu waunaye iwowo ari second kwauri waunaye muchiita zvinhu izvi anokwanisa kukupandukira mangwana otokutenera kutoti ndoziva kuti ningi president havana kutevedzera mutemo pakati nepakati, so therefore inve kunogona kungozvitaura anytime wotopandukirwa nevanhu very very fast. So unofanira kumeka sure chero uchiita zvinhu zvisiri pamutemo unozviita zviri pamutemo. I know a statement akari confusing but ndodzonzi politics kuruma chifurudzira so inzwai munhu muri Zimbabwe toda kuti muchinzwa manje kuti zviri kuitika. So right now muri Zimbabwe zviri kunzi there is another report that have come recently like 2-3 days ago. This report is actually saying also Cape 3 is a national security threat. Cape 3 inogona kukonzeresa kusagadzikana munyika kana ikapasiwa. So izvi zviri kuitika even though vakomana vachinzi vakaishafula kuZimbabwe military intelligence vakashafula vachizama kuita kuti vabike nyaya inodika, because unoona manje muri Zimbabwe regai tikuudze, because chechi chinzi Zimbabwe intelligence unofanira kuziva kuti vanhu vakawanda kune masoja anenge ari koko kana machichi vari koko andiri vachiotsvaga vachitora information. It's a good thing because unenge uchiongorora kuti munyika zviri kuitika zviri kunetsa zvinokwanisa kukonzeresa violence zvizogona kudii handiti kana kuti pane any other external forces here ari kudii handoeza. So vakomana vanhu vakawanda, it's a system, it's a network, do you understand. So this network yakamira zvayakamira yakadaro chinenge chichiitika manje ndechekuti haungoti bvo iwo woudza munhu kuti iwangu ndiroda kuti iwo uiti after this survey wobudisa maresults akati, because chero ukaudza vanhu ivava unogona kungoudza 1 or 2 handiti, but still they have to work with others and those others kana vasinga understand kuti muri kuda kutamba match dzipi they will still remain truthful handiti. Zvichira kuti in reality right now vanhu vachiongorora kana kuti vari kuongorora vari kuona kuti Cape 3 ka in fact rikapasiswa, because isusu muri Zimbabwe we always say peace munyika, hatidi violence, hatidi makakatano, toda kuti every problem isolvwe nedialogue, kutaurirana chako chako, toshandisa mutemo and then vanobva panzvimbo vobva pachinzvimbo and then vanoita take over taita through a dialogue, through the use of law, you understand. Chero uchinzi kwanzi vanenge vachiti Mnangagwa, we don't want Mnangagwa, let us follow my procedures, protocol. That's why even panenge pachinzi taugwana na Nelson Chamisa vachiti kwanzi muZimbabwe muna constitution. That's a lie. MuZimbabwe mune constitution. Kunzi constitution iri kutevegwa kana kuti haisi kutevegwa, it's a different thing rather than to say hamutorina constitution. Tinaro bumbiro remutemo, rine mutemo yatakanyora muna 2013 and that bumbiro remutemo riri very good, it's so democratic, it's so good. Chirungodiwa chete kutevera zvinhu izvozvo. So right now vakomana muri kunzwa kuti Mnangagwa faction iri pama1 nekuda kwe the second report iri kunzi yabudiswa neZimbabwe military intelligence handiti. So if this report, if this is true, zvirova kuti kwose kushafuliwa kwakaita vanhu ka hakuna kubatsira Mnangagwa at the end of the day, hakuna kubatsira his faction at the end of the day. So garai panapa pamuzinda wevanhu motiziva pinda tichitsvaga zvizviri kuitika, tichitsvaga nyaya, tichiudzwa nyaya, vamwe vanotisendera vamwe vanoti and then tobva tasvitsira kwamuri. Zvonetsa kuti uwane imwe channel inobudisa information sezvatoita panapa. So
thank you for watching, but tiri kuda kuti ushare this video nevamwe also, so that they can also enjoy the benefit of these hard researches, benefits of investigative journalism yatoita isusu. So stay tuned, stay blessed.